Was can I say? Today by Saturday, we have cheapest promotion, we have every sim dancer supporting fans and my directors and my DJs. Mazono sikutika ba live about vanhu vanda kuchenda nawo izvo sipano ndemboshanda nawo Mashoko hapana pachakati siyanei but chikangoti siyanei ndechekuti kalevel nematopics ndo akutenge atisiyanei pakuti tikutenge dada kudonha but ndikuona nge ndakazosangana nemunhu anenge ane hambo neni ane patience neni anoitwa bosiness saka ndo zvinhu zvangoitika kuti ndapaya handisi kuti ndapa top kana ndapakati kana handisi kuzondapapi inini vanhu ndimunozoti tapapi. So right now I'm introduce EP yapadhuze kubuda inonzi nhamo nemunyama saka inenge iripa ipapapo tuna todangokuintroducera so zizvo murimo makatikuta nemi mose makatitarisa nemi mose munotifarira nemi mose munoremekedzwa tinokupai sando dzenyu dzese singaperi tongoti chuna dombo rakanenge kari kalove song handitika tichingoti amufeva mutora wandinoda nekuti ndiye mumweni wandinoda sidai ndaiziva ndakanhonga pandakaona zvimwe amai havaizofa chikoni mukamutora wandinoda nekuti ndiye mumweni wandinoda sidai ndaiziva ndakanhonga pandakaona zvimwe amai havaizofa ndikumbira zvakanaka zvisasvike kwaari even zvakashata zvigumire kwamuri nekuti wechitatu bhebi hana dhiri ndoda rudo runotisvitsa kakumwiri mbiwa wangu chikoti ndakakuti ndokuda wani ndakakukochesa padheriset tu paingava nhamo ndoirwisa nekushanda nyangwe kambiesa zvakadzanya nekukamutora vandoda nekuti ndiye mumweni bang oyo hora mawana